tokuchingamidza mhuri yeZimbabwe ndina mukoma Arthur Chaweta veChanda Music. Vari kugadzirira hii single vachiita in the memory of his father, the great Chaweta Mudharamatsambo. Ndakukupira nguva mbotana namumbonzwa zvavada kutaura. Vateereri vepa TV. This is Arthur Chanda Chaweta, Chanda Music in the Hierarchy Brothers. Hierarchy ipo amenopa yasara mjoko. Yeah, toda kurovera single ya Mudhara Chaweta Matsambo vakatisiya vakashaya baba vedu. Again mukupaika line ka 1. Rufuri chinhu chakaipa iwe, handitomboziva Mwari vakakusikirei. Rufuri chinhu chakaipa iwe, handitomboziva Mwari vakakusikirei. Azinzwira mhuri yeZimbabwe nawo mukoma Arthur Chanda Music. Ndakamira samukoma wavo zvakare kuti heyo ndapitapira kuburwa iyo chasangana mukati muma streets natenda one time Chanda